pamusoro yanamai. Inini ndanga ndiri sahwira yavapindwa panapa. Takazivana 1987. Mumomo chitungwiza ndo akatanga kuuya vandazotengawo imba kuvatazivana. Takazivana nokuda kwokuti tainamata tese. Saka takafamba tese, ndakadzidza character yavakuwa kuti akanga ari a straightforward man. Ininiwo kubva ndazvidzidza izvo. Kana ndakanga ndine pandaipesa ndakava ndadzidza kuti hazviitwe. Saka he was a man akanga ari very straightforward. Taiti kana zvatainyanya kufarira ndezvemabusiness. Saka vapuwa vaiita maprojects avo, ndaita maprojects angu, asi taibatsirana pazvinhu izvozvo. Saka nokuda kwaizvozvo takafamba tese zvakanaka. Chimwe chataurwa pamusoro pemurume inyaya yepunctuality. He was very punctual. And waiti kana mataurirana kuti tiri kusangana nguva yakati, ndiyo nguva yake. Saka ndakazoguma ndakuti uyo muBritish nekuti nyaya dzetime aidziziva zvakanyanya.